structured and created here in Zimbabwe. Why? Zvinotishamisa ndakuda kubvunza tinoputana kuti sei fodya kunyanya kudhura kudarika kudhura kuri kuita chi doro rangoteka madhola $2 zvakanoteka izvozvi tikanoteka paindi asi izvi tikadzoka tikanotaura nyaya yekuti inonzi pacific yakuita more than 5 cents. 5 cents mudzanga. 5 cents mudzanga. 25 cents. Aiwa yaimboita 5 cents. 15 cents. 2. Yakuita 50 cents 2. Sei zvida. Comrade muripo kaimi makamirira. Varungu takavatsananisa. Hatisina varungu. Apa fodya inorimwa muno. Fodya inorimwa muno. Why? Ndozi kana kuti manje zawanda. Yaziva. Kana kuti kumbiwa chenziva atitoda kuti tikazobuda pacheno fodya kwanda yaita muno kutotishamisa kuti yakuta kudhura zvakaita. Sasa kuti mishini dzacho dzekugadzira fodya dzadzishoma here kana kuti mishini kugadzira iwe machaina akauya nemushini hopo zhinzhong exactly zhinzhong yakauya saka why so tikati ubuditse uri mupini unogona kushaya kana fodya ndopatoda kuti tivhunza national person you have to be clear with zvati kutaura kuti tozvidii fodya yekudhura. Ayo but package inoita $1. But mimi hauna mari kutenga package. That's why shuda mudzanga. Waimboita 5 cents. Asi package yePacific yaita 50 cents. Aiwa 75 cents kumsika. 75 cents. Yaita 75 cents yakuita $1. 90 cents. We are crying out to the public community. We don't have to cry. Ayo, but you all do fodya kudhura kuita 90 cents iri 20 kai. Aiwa, fodya kuita 75 cents. Iri vanonza. No azviite. 7 cents 15 cents 2 mudzanga. Aiwa, chokwadi chechitudzwa nemika mimi mamakana. Varidzi venyika titaurirei Ana mari. Gwejo. Hayo. Mbobabo mani. Vanawajirekodza zvinhu zvekutamba. Yo uda kuti chipe sei sha 20 mdzanga for $1, 20 cigarettes for $1 in a pack, and it's very healthy. So you the one's danger, but it's really cool. Zvikubowa chichi kukubowa ipo. Pacific for 5 cents 5 cents mdzanga. 5 cents mdzanga. Apa duzi umbozati pafodya vaimbosungirwa kutenga mudzanga azvibvumidzwi kazvo kutenga mudzanga. Zvinowanzoitwa nevanoenda kumabasa vanotoenda vanototenga mudzanga. Isusu tosera tiri pamba tofanira kugara ndine chipeki changu chefodya Pacific yangu kana Newbay izvibhemera fodya yangu ndinobama ndisina chinondinetsa pane kuti toswira tangotenderera tichingotenderedzwa inonzi yekuti yanzi mudzanga wese wefodya inonzi paketi yese yefodya iyo yakuita kana tora 15 cents $2 zvinobowa asi comrade mune gwara here rekuti muchazvishova zvefodyarima hangu but kurima fodya andina gwara racho kurima fodya gwara riri kurasika nekuti paipa hatichakwanisa kuzototangira papi kana chitombodhura pavanenge chimwa fodya papi vana vacho vanenge vachimwa vanoputa but mai yacho irikutwe mumo vanenge vakuita kuti kuenga mazara mukadzi achaziva kuti wakaziva kuti vanokugadzira vanorima fodya vangona vari mavakadzi futi mwana wake rukadzi herimwe nevakadzi nekuda kuti
Matsangwa nokutendera nemashoko amatipa asi inini ndikubvunzo mubvunzo wangu wokupedzisira ndewekuti imimi mune gwara ripi rekuti fodya idzoserwe paprice chaiyo nekuti imi ndima vakuru asi anitakarima here ipampa harvest ka-2017 aiwa sei tusungirwa zvinhu nevamwe wedu vapi toda kuvaziya mazita wakazoni mukoma wako ke akarima kupi munhu anoisikira nemustreet yodzarima mizanga yake 4-5 unoona achiramba kana kukupa wane muzanga ndokunyima kwacho ndokwacho kwatikuta kusungirwa zvinhu saka ndosetotidhuri vanonzi pamabrokeji here kana kuti yacho vanonzi patable here kana kuti kantiri pacrest and kana padiselect boss Matsangula, I know you are not making an altercation. You are trying to explain to us zvinhu zvekuti tifana kuziva asi imimika chandani chikumbirawo imimi nenyanga dzenyu dzeucomrade itai kuti fodya idzikiswe price nekuti chinhu fanike kudzikiswa kwakaita chingwa handiti chingwa chaimboita $1 chakuita 90 cents kana tichidzikiswe tisakuti vanhu vese vanotengesa mbazhi ngava kusungwa chete vanogona kungosungwa kana muchinodaro haiva muri right vanhu vacho vanotengesa mbazhi ndanaatingatiatingataure mazita kana kuti atingati takunanga munhu watogara nayemuti anzi notengesa mbazhi isatengese mbazhi tangotaura zveve zvekuti vanhu saka iwo uda kuti vanhu vembanje vakasungwa zvinofamba sei mushopo unozi free smoking atizwa vanhu vanotanga koputa zvokuti hazvina kuti ari kutengesa mugai kana mubhanditi kana kuti chii asi kuratidza kuti fodya inenge yako bachibata kobhurongo wese burongo ngaritobhanwe burongo ngaribhanwe kozerikazabhanwa burongo rine bruu rinonama matumbu pabhumo yo burongo aibhemwe kana inonwiwa kaimwa inoziti comes cheese liters that way choose of volus you what volus chicho nepower zvakaipa zvekuti haukwanisi kana kutinzwa pamusoro yematsangura ndakarohwa zvangu nebhurongo kazadzakadiki handikanzwe ndakutongora patitongotandaa ndegeusirumu ndikumwaka ngatimwei kombatutu yeah. This is a very safe and sound beer. Yes, whereby you communicate with people. Mbatutu is smart. Asi takaipa ichi kirango ndio mzombodia manje. Kirango yakaipa papi. Kirango yakashatira kuti ukaura kirango. Oisiro kirango yachiri. Batutu yakasiyana nekirango. Batutu zingepo. Asi kirango manje. Kirango nofenda nayo. Komsombodia. Msombodia. Makambomwa here musombodia sambu. Chinohandi chete ukabadza pamachizi musombodia. Asi comrade tichitaura zvedu tichikurukura zvedu sekukurukura kwatikuita muri kuzoonawo zvakanaka here kuti vana venyika yenyu vonzi vaakumwa musombodia kana kuti kirango munyika munomakamwa musombodia chokwadi chakanaka nyika ino inobva yaputsika hapana kana kambani one yaunona yakavhura mangwana ozi musombodia unotyora mwana wamai unotyora zvekuti iwo kana wakarera pasi kana mumba aumuke unononoka comrade uri kuona chakunetsa manje vanhu vazhinji vangodhakwa
saidi akudhakwa nembanje akudhakwa nebrongo akudhakwa nemusombodiya inoparadzwa nani namwari saka kutoona kuti mwari ada kuparadza nyika chomubvunza mwari aparadze nyika yakavaka comrade maita bo naita basa totenda zvikumi tanzwa aiwa aiwa